HIV and AIDS idambudziko rakauya rokuti ndopanherera dzakabva dzawanda. Vana vakatange kufa vari vadiki, susu vakuru vechisara. Tikatombotambudzikazve tiri pano, tichitosekwa pemapihwa maanonga munzvimbo yakakura asi nzvimbo isingabhadhari. Asi takatange kuishanda nzvimbo iyi, tichingotengesa. Ndakasvike munhu musina munhu aichengeta huku dzemabhureira. Maswera sei? Ukangofamba munharaunda, uchitofamba, unotozwa uchitomiswa, mbuya chimwoyo ndinowo mwana wangu. Ukangoona munhu achiti mbuya chimwoyo ndinodawo kuona, ndiro dambudziko raanenge achiuya naro. Unoona kuti murume wangu akafa, ndine vana vairi. Hapana, iko zvino hapana kwokuti ndingaikwanisa kuti ndaenda koobata apa. Handitomborina, ndakatoguma, handitorina kana chinhu. Shelton, chinhu hwani chandinoda kutaurira, handisi kuti inini ndinogona kana ndinoziya. Asi nguva ino yatiri kurarama, munhu haamboiti kuti ndaguma. Mukaramba makadaro musina purojekiti yemunode kutanga, munozosara muri pari nezero remuri iro rero. Aiwa, tinotenda mbuya chimwoyo. Inini kuchikoro ndaida kuti mwana wangu aende. Aendewo zviri kuita vamwe kuenda kuchikoro. Asi pasina kuti mari ndaiwana kana kuti ndazodai. Shelton Ngwenya. Here is showing Shelton. He owes us $54. Ini nemi tonyora noti tichaona takadai mari yekusvika taipedza ikubata. So my Shelton results